ndipo paita kuti vanhu vese vaite hasha, ndipo pasisore gondo paita kuti vamwe vacho vasare vane ukasha. Maska chakanaka muri Zimbabwe. Yesu nawo dzitora naSkimbo pasore gondo TV. Nasi munawo dzedu chenge tichikupai nyaya dzakasiyana siyana uye nekuchenga chagarisa sikukupai nawo nasi tichenge tichingobunzwisai zvinyowani zviripo. Tichachanga na Diamond Kid uyu muimbi wepamuchara pakamufana kechidiki kari kurova ngoma zvochikatomisa umwe mukono muhombe yakaita sana aiwa checho timukodzgira mega uye vanenge vanangirwa nengoma dzaDiamond Kid munongotora nhamba dzinenge dzichibuda paskrini penyu ipapo. Bad men people that get off my way, men people that get off my way, because of the place to metanoriate. Excuse me, boy, I have no time to wait. Yeah, you likufu usaite kunge pamwe wakagarirwa mulu damn you. What you try to do? Kembo HKD ichi chikomana chikurwa futi mangoma chiri pa Cape Town chikurwa ngoma dzakanyanyisa ichiita chikunzwisisa zvidingo zvemasomsaya vanenge vanakirwa nengoma munongotora nhamba dziripo paskrini munowana mamwe ipapo. Vavengidzo kukutitarisa sadanya omugomba reshumba vachida kuti tiparare. Nemo uyu ndimumwe zvakare ari kusumukira ndichiita muzvinzwire mega uyewo ngoma ndiyo vanakirwa nemangoma nhamba ndidzo dzipaskrini piwa ipapo. Ndichizopedzisira na Clutch of Fire chiita kuzvinzwire mega ngoma ndiyo munongopiwa futi machuni panhamba dzinenge dzichibida paskrini penyu. Saka chamwari yako ndiyo yaindivhurira ichinditi unowanza magrupu mumwe wako ndiye aindifonera achindisendera mameseji paapo. Saka baby wakundisiya ndichichema baby. Tichipinda mumusoro yedu yenyaya Biniman uyu muimbi wekuJamaica akauya kuZimbabwe paakatanga kuuya kuZimbabwe tiita zvekenge Mr Bean ari pastage kuita mafanisi pamberi pevanhu izvi zvinoda kufadza ruzhinji rweZimbabwe taakambofunga kuti zvimwe vanhu vari kuheta asi muvhiki rapfuura muimbi akaenda kuCape Town South Africa kunoita show ndoko akazonoflopa zvikuru. Show yakapinda vanhu 200 pombi yacho zvake paimba angasina kana voice zvake uye akaimba mune vanhu 20 because vanhu vasitachanga kupinda ndo vafanhaka vachiri kusumukira vanovhurikiswa stage. Just now ngoma ndiyo akaimba pane vanhu 50 hapana zvezikanwa. Pinimani wacho chizouya pamba nevanhu 200 ndichaita mungozvionera mufananidzo yekushoka kwacho ngonoti iyi ndo inonzi flop. Musade kutemba kuti achibve kuJamaica kuno kuZimbabwe zvekare akatsikirwa nagafa chiita kuti muzvionere mega. But me are not dirty. Me are feel like you want to come. Me mind not dirty. Me think clean. I will never got to. Me say me are not dirty. Me are feel like you want to come. So me mind not. Iwo mavhiki apfuura kuCarnival zvakazoonekwa kuti Endi Murizo anga avharirwa muchirongo mushure mekunge madhizodhu anga ari kuuya uye Endi aizikanwa kuti anoregedzera yake dero. Zvaizoenda nepamwe Zodhu akazoswera apiwa mimba naEndi asi pari zvino Endi Murizo akabuda zvake. Maartist mazhinji tikuona ari kuburisa maalbum asi maalbum acho ari kuflopa. Muimbi Lady Squad ndakabva anoburisa album rake aiwa album rake riri kuboka zvisingaite uye rakaflopa akamboisa kuisa zvimakolabo but zvakaramba kana wakuimba zvisinganakidza zvichonakidze zveshuwa voice rapera dai wamboita zvekurera mwana. So what about this story yekuti hanzi Ningireni iye Dion wacho akabvisa nhumbu dzakawanda in that house? Yeah, it wasn't in the house, but akabvisa. Achibvisira kupi? Because Pokelo was like hanzi ane doctor yake yekuglenora what not. Ndizvo zvinyika zveGlenora. Akabvisa kumba kwake at a friend's house. What was friend's house? Forgot that. So how many times did she have an abortion?
Could potentially be about 10. 10 times. Yeah. Trigger unonyepa. She's had an abortion 10 times. Yeah. They've known each other for long. Like when did they start dating? Anga ni makone mangani ye diyo wacho. Oh, she was young. Maybe 17 or 16. I was 17 or 16, that's what, 3 years ago? Yeah. Munu dzakabvisiswa Nhumbu all that time. Saka in the past year 2016 pananga ndiripo, she actually had an abortion. Yeah. And what would he say about it? So what was the point of them having unprotected sex without contraception? Kuti vazobvisa futi nhumbu yacho. Clearly, you know your ex wasn't that wise. He's dumb. Idofo naye. And to make matters worse, aitonyepera vasikana ava kuti ndiyari kutenga mota, ndiyari kuita sei, handiti? Or did they know kuti the money was coming from me? They put him in the corner again. Andoda kuziva kuti pavaidya mari vaitiri kubva kupana Dion vacho. Where is he? Vaizviziva kuti vari kudya mari yaolenda. Sha. Utsinye hwakaita sei hwohwo? Utsinye kunditukisa nenyika inini. Kunditukisa nenyika like I did him wrong. Achindishauda vari vamwe vanhu, why can't they just be humble and go into their corner quietly? Vachiziva mabasa avo. Apa ndopera naodzedza nhasi. Tosangana muchikamu chinoteera. Pasitore gondo, tipo paita kuti vanhu vese vaiche hasha. Tipo pasitore gondo, paita kuti